Chitulo I do acapella Honai. I think this is the biggest hit. Yeah. Shout out to Nezai. Shout out Nena is a boom. Nezai. Contribute to the music you in the baby. Shona kinza kuona mangoma stars aripo aita sezvonza kuti serious. Yeah, sure. Saka chingotula acapella twataenda. Ndava kurara ndonamata Mwari mumukomborere Mwari mumutungamire paari mepodzo wataka asi mundichengetere Baba mumuvhumamire she's so fine now handingamusiyega hangasvikuneka ndingamushayiwa handingaripindi denga handingasvikundendeka kana madiro andomitaya Honai kana madiro anondidaya Honai kana madiro andomidaya Honai kana madiro anondidaya Shona chipo takadanana tichingori zvivana tekotamba nekutandana weve mukana nekudana waindidana tedanana wengowanika muyango wanasi baby you are me one and only queen one and only queen Kana madiro andomita Honai kana madiro andomita Honai kana madiro andomita Honai much love and with that we are out. Paraba wana tichito interview amu teito mfarira. Achiko interview. Ndonakirwa. We are happy. That's it. We love your music. Thank you so much. We really appreciate it. Yeah, man. Your music, it's nice to be here.